Vabereki vemwana uyu vakashaya 2004 vakamusiya ane 2 years. Ndobva ndazofonerwa naPatrick achinditi moms sopa kuchisina Dai vateereravo vasiya guka, vasiya mupanje, vasiya mutoriro nokudhakwa ikoko vachiita unzenza kusangana nevasikana vakasiyana siyana. Tinokuchingamidzai muchirongwa The Village. Zita rangu ndinoitwa Stella Musha. Nhasi tashanyira nzvimbo yeBanket kune vanakomana vashanu vakarasikirwa neupenyu mushure mekunge mota yavaifamba nayo yaita tsaona mumugwagwa unobatanidza Harare neChirundo. Tafamba dzimba dziri kuchemerwa vanakomana ava. Tine urombo nechiitiko chatakanzwa chakaitika kuno kuti vana vashanu vakarasikirwa neupenyu uye vachiri vana vadiki. Munokwanisa kututsanangurira here kuti ashaika panapa anonzani uye ngane makore mangani uyezve kuti ukama hwenyu naye hwakamira sei? Ashaika pano anonzi Professor Zvimbande ane makore 21. Hanzvadzi yangu. Vabereki vemwana uyu vakashaya 2004 vakamusiya ane 2 years. Tikamutora tikachengeta kusvika pa21 years. Akadzidzawo kusvika paform 2 nomva aramba zvake chikoro nomva angogara takangokontinya nongomuchengeta akadaro so kusvika ashaya nemusi weSunday. Imimi ndimi maigara nemwana. Vari kutaura vamwe vari kuti vakomana vakanga vaenda kunonwa doro. Imimi mwana uyu akatanga kunwa doro rini? Maizviziva here kuti mwana anonwa doro? Kwete, ndisingazvizive. Kana inwa achiita kuba zvake ina ndisingazivi kuti mwana anonwa doro. Ko pana pamaigarisana naye sei? mwana uyu taigarisana naye zvokuti mwangu achimutaurira anoteerera. Akangoenda kushamwari dzake ndokwaiwanzoita pamwe musikanzwa yatanga tisingaoni kuti ari kuitei. Ndozvaitika pamwana. Wozvi zvakangotangira ari kuchikoro. Unongoziva mwana mukomana masikanzwa inowanda. Akatangira musikanzwa wake kuchikoro ndini ndaigara naye kubva kusvika paform 2. Chimudzidzisa chanacho kubva ari mudiki kusvika asvika form 2 ndichizomuinzwawo kuno achizogara nawo gogo. Vanhu vamai vake nokuti mai vake mwana waanzvadzi yamai vedu isusu. Saka tichimuti anzvadzi yedu so inzvadzi yedu nokuti mwana watakarera. Hatinawo ukama wokudzinza kwake watinoziva. Takangosa tichichengeta iye semachengetero atakaita mai vake. Saka mwana aita kaenda kuchikoro waingoshedzwa kunzi aita musikanzwa asangana nevamwe, aita musikanzwa asangana nevamwe, asi tairamba tichingokurudzira kuti adzidze, ndo yaiva shuwiro yedu. Saka patakazomuunza kuno kuhoride ndipo akaramba kudzoka kuchikoro kwandaigara naye. Musi wazoitika tsaona iyi mungatsanangura here kuti zvakafamba sei kuzosvika pamakaudzwa imimi kuti vakomana vasangana netsaona? Inini musi weSaturday wacho ndakabuda ndinonotengesa kuplaza. Saka ndiwo mukomana wandaisiya pamba, ndiwandaisiya mumba, ndiwe munhu wandaigara naye. Pandakabva Saturday, Sunday rakadoka 3 o'clock dzemandi ndopatakafonerwa kuti mukomana aita tsaona paChinho University. Then Monday yacho morning ndobva tatopinda mukombi tikatoenda Chinho Hospital tikaona mukomana ari pabed. Then tikanzi torai endai naye kuskani munomuitisa x-ray. Tikamhanya naye kumaskani mutauni tikamuitisa zvese tikadzoka naye. Tasvika muchipatara muya akati pulse yake haisi kuita se yakuderera. Ndokumisa oxygen nedrip. Nomva vamusiya ari imomo. Saka mumwe wake ndianga achinzi ari kumirirwa nokuti muhospital mamusina magetsi. Akazouya mumwe wake ndokuendeswa ku-x-ray. Pakaendeswa ku-x-ray ndopa wakazonzi mukomana uyu paava pulse yacho yanyanyodzika sereki takufana kumhaisa kuHarare. Asi umwe wacho ngaachisara because wakaona kuti anenge akuda kutoshaya. Nobva ndoputakura kwakaitwa hanzvadzi yangu. Zvikanzi ari kuenda nanesi, imimi mochimhanya kuHarare. Munofanira kumira nemari
kuitira kuti patichasvika tichiti titengai zvakati munenge mune mari already. Ndobva tatuma vasikana vakahaya mota, vasikana 2 vakaenda vakateerana neambulensi. Vasvika kuHarare kuya, mukomana akabviswa mota muambulensi mwe akaiswa pachistretcher bed. Ndobva vamirwa dokta akazouya. Ndobva vatarisa mukomana waye zvikanzi haana mvura, saka anofanira kuiswa madrip 6 kusvika mangwana ndokuti timuoparate. Saka akangosiwa akadaro, mukomana akatanga kutambura, akadaro kutambura svikana 7 zvikanzi chiendai motenga mushonga mutauni na7 dzimanheru from 5 o'clock. Ndobva vaenda kunotenga mushonga uya. Vachidzoka vakaona mukomana atoshaya. Zvinosvisa zvikuru. Saka nguva yaakanga ari muchipatara makakwanisa here kutaura naye? Akanga achiri kutaura here kuti pamwe akakutsanangurirai kuti zvakanga zvafamba sei musi iwowo? Mukomana kutaura aitaura, asi isusu kuti takazopiwa mukana kuti titaure naye hatina. Paakakwanisa kutaura namai nesu aiva aiswa muambulensi akuendeswa kuHarare kuma 4:30 ndopaakatakurwa achienda kuHarare. Akakwanisa kushedzera kuna mama, kune vakoma vangu kuti mama handei tese, musasare. Ndo mashoko yaakapedzisira kutaura. Ini akataura neni kuti mama, aingoti mama kubvaenda. Asi akaenda achitaura, mukomana aitaura, akatokwanisa kutsanangura nokutaura mazita evanhu vanga wana mumota. Mukomana ndiye aitaura pane vese, kutaura aitaura mukomana, nokuti iye pache zvake bhodhi yake hapana kana bhoni ranga rakatyoka, asi anga akakuvara nechomudumbu. Ndoma anga akakuvara mukomana, ndomatora mukomana. Hatine urombo. Mashoko amungade kutaura zvichida kune vechidiki vakateerera iko zvino pamusoro pekuti vachengetedze upenyu, nekuti tiri kuona kuti upenyu hwaikwanisa kuva hwakachengeteka zvichida dai vasina kuenda kunonwa zviri kutaura. Tinongokurudzira kuva vechidika kuti upenyu havari kurarama. Zvino vadiki vari kuti madrugs, veti guka iri kutaurwa idzodzo, voti mbanje, voti doro. Saka zviri kukanganisa vana vadiki kazhinji magroups ari kuitwa nokufurirana upenyu usina kunaka. Noti tiri kuona vechidiki ndivari kuwanda mumabhawa vachidzidzana zvinosina kururama, zvokudhakwa izvozvi vachiita zvonzenza. Saka ndikukumbira kuti vese vechidiki dai vanga vaona mafiro nezvakaita mwana wangu nevakomana 5 ava, vaifanira kudzidza, kuzvidzora, kusiya upenyu hwavari kurarama vachiita. Tinokurudzira kuti dai vaberekiswa hatisi kuteererwa nevana. Ukavatsura vana vanoudzwa kuti chinyakare chamuri kutaura, zvino new generation. Saka vechidiki vedu vese pasi renyika rino dai vateereravo, vasiya guka, vasiya mbanje, vasiya mutoriro nokudhakwa ikoko vachiita unzenza kusangana nevasikana vakasiyana-siyana. Zviri kukonzesa urombe panyika nokuparara kweupenyu. Utano hwavo uri kuparara, upenyu hwavo uri kuparara. Saka ndaingokumbira kuti Zimbabwe mwana wese wechidiki danga ateererawo zvandiri kutaurawo inamai ndakamira pano, kuti dai masiya unzenza, dai masiya guka, masiya mbanje, masiya zvese zviri kuparadza upenyu hwenyu. Onai muri kutora mota kana kuba mota dzevabereki muchinoita maaccident. Tiri kumafaro kwamuda kuenda muri kupinda munzvimbo dzisingapindiwe, dzanga dzisingapindiwe nevana vekare. Vakupinda vedu ndo hanzi new generation. Hanzi new generation yacho yatanga ipapa here, yakabva kupi yakuparadza upenyu hwevana. Ndapota zvangu vana muZimbabwe, ndapota. Ndanga ndichikumbirawo kuti nenyaya yemutemo wakanzi mwana iraiti yake, vatsanangurwa raiti yake zvairi. Bosi maraiti yacho matorero avari kuaita vana ari kuatora nenzira isiriyo, kuti ndafree kuita whatever I want, which is wrong. Saka izvozvo ndizvo zvatiri kuti vana vedu vakuparara zvisina age. Vana vedu vakutangira kuma 12 years 13 years kuziva zvavangasingafaniri kuziva. Purazi netidoro taakugadzirwa iti nepaiswa mutemo wokuti vari kubika tidoro iti nekugadzira zvinodhaka kuvana izvi, vapaiswa mutemo wakaomarara kwavari. Profesa munina wangu, muridzi wangu, munhu wandaiona everyday pandobuda chienda kubasa, munhu wandotosangana naye chiti mukoma zvakadii. Musi weSunday patambo wabhora
ndakaenda kuchinoi ndikabva muchinoi na7 asi vakazadza tsaonawo na10 zvakatondirwadza makuseni ndakutonzwa kuti ndozvaita se zvaitika. Zvichireva kuti Sunday yacho makanga matomuona imimi? Ndakavaona muridzi wemotikari wekudhiraivha motikari ndakatosangana naye ane Honda Fit nyowani isina maplates achifambisawo nenzira dzimwe dzekuti komotikari yekudhiraivha zvekudai wozoona munhu acho ndiye ari iye mufana wekuti atsaona pana profesa. Mati mimi maimuziva mukomana uyu, maizviziva here kuti anonwa? Kana maiziva kuti anonwa, pane here pamakambomudzawo zvakashatira doro semwana anga achikura? Pana profesa kuti chokwadi handezi kuti profesa anomwa wawa inini because aiuya kwandiri everyday mukoma ndichingotsurawo zvandichitsurawo semunino wangu, asi ndimukutsvagurudzo nezvaizoita tsaona dzabuda idzi ndakatozoona kuti no aitondinzvengawo nekona yake. But tine vhidhiyo rimwe riri kutenderera muno mulocation vachifara the last kujongwe kuchinoi ndakaona nezuro ndikatoshamisa kuti ndozvazviri zvinhu zvakafanira izvi. Vakomana tine urombo kuti mukomana wezera rechidiki anenge imimi ezvaarasikirwa neupenyu. Toda kunzwa kuti munoti kudii ndimi vechidiki muchiri kukura kuti zvinhu zvakadai zvinokwanisa kunge zvakadzivirirwa, munoda kuti kudii pamusoro pemararamiro amuri kuita imimi sevechidiki? Chinoitika isusu vechidiki pachokwadi chaipo chaipo takawanawo zvinhu zvekuti tinoita entertainment, tinowanawo pekubata. I think kuti vanhu tizofunga kana kuti secommunity yedu tofarira mucommunity medu mowanda maactivities, hatizofunga kana zvokuenda out, tinofarira out. I think pakagadziriswa secommunity papo tinokwanisa kurarama kusvika mheno, nekuti takashaya entertainment munomu kujongwe kana kukanzi kukuyani, it's an obvious case kuti tinotongobuda tichienda ikoko. Ini semaonero andinozviita kunwa zvinodhaka kana kutora zvinodhaka, it all depends nekuti chinodhaka chauri kutora chingave chii. Drugs, yes, I can say it's bad to take drugs, but as for alcohol, I think you have to be at a place yekuti you are closer to home and you don't need to drive a walkable distance. And so my advice to my fellow youths ndeyekuti kana tafunga zvekudhakwa, especially when we are over 18, I think ndo patinotanga kuita zvekunwa wawa. So I think my advice is kana tafunga zvekudhakwa ngatidhakire padhuze pasingazoite kuti tizoda kudriver. And also kana tisina zvitambi kana kuti tisina kupiwa permission yekuenda kure nemota, ngatisatore mota dzevabereki kudzita dzedu nekuti tadhakwa. Asi masituations akadai so can be avoided as well, maybe nekuempower mayouth isusu, because majority of us hatina zvekuita. So the end game is who indulge into drugs and alcohol, because handina zvekuita. Mwe munhu anoti madrugs kana kuti alcohol ndo rinomuita set free pamind yake, because zvinenge zvifungwa zvakawanda. Munhu kana over 18 ane mamwe mapersonal responsibilities anoda, be it financially kana kuti chii. So how can you take care of those responsibilities kana usina chinhu chinokuoccupy? So I think occupation yakakosha kuma youth. So izvi ndozvisa maoko evakuru venzvimbo nevakuru venyika kuti isusu sema youth tikambocheukwawo pamwe pacho masituations akaita seaya can be avoided, because patime yandiye ndiri kwamati ndo kwatiri kuita project handichakwanise kuwanika ndichienda kunofara kure, because ndine zvekuita zvandinoziva kuti zvikundigeneratera something. Tikuda kunzwa kuti muri kunzwa sei pamusoro peshamwari peumwe wenyu ashayika, zviri kukubatai sei kuziva kuti zvichida makanga muinaye mazuva apfuura nhasi motonzwa kuti umwe wenyu akusisina? To me zvangu it's so sad, because as for professor hake, the last time andakamuona ndopa vaigadzirira kuenda like kwavakazonoitira tsaona, but I didn't know kuti ndokwa vaienda. They just said takumboenda kwakati, vakataura nearest
leisure place iri padhuze, so I didn't know kuti vachazoenda kuChinoi. So tichizonzwa mangwana makuseni about the sad news, it's paining. Plus also I still remember sometimes back the guy took my phone achiti ndombotora selfie, ndobva atora selfie professor nefoni yangu, the selfie ndichiri naro. Ndobva ndamuti inini manje mapics mamwe ndinodelete because phone yangu haina space. Zvakanzi naprofessor, maestro, you know what, life is too short. Sometimes tinorangarirana through mapictures atinenge taisa mafone medu, but panguva iyoyo hazvinomboita impact mulife mangu. But pandakazoreceive the news yekuti professor aita accident ashaya, ndopandakatanga kufunga kuti saka this guy, is it like aiziva here zviri kuitika kana kuti aingotaurawo? But in my views zangu, I think maybe he foresee kuti ndo zvichazoitika in the future, because matauriro akazviita kwandiri panguva yacho handinombozvitora serious, but ndakazonge ndakuzvirecolla later ndaanzwa news, but it's so sad, so sad. Muruda kuti kudi pamusoro paprofessor? Pana professor noti afamba murugara nokutoti dai pasina kuti ndanga ndine program dzekuenda kuchechi, I was one of them, ndaitofanirwa ndiripo nekuti vakomana pavaironga ndanga ndiripo, and vakatonditi handei, ndakati aiwa no mande nendiri kuchechi. And pandakazoreceive call kuma 3 AM zvichinzi vakomana vaita tsaona, handina kuzvigamuchira nguva iyoyo nekuti pazvakarongwa nanga ndiripo, and hazvina kutombopinda mupfungwa kuti vakomana vakatozoenda shuwa, because sometimes tinotomboronga tiiti majokes tozoonana mangwana, but at the same time panguva iyoyo handina kuzvigamuchira. Asi nokuda kwokuti patakazonzwa shuwa professor pasisina, ndakapererwa nokuti professor panguva yakaenda kwaakaenda akanaita accident, I was there. Saka ndinoti ngaafambe murugare, and isusu tasara tavacho hatizopinda munzira iyoyo. Ana mama tine urombo nechiitiko chakaitika kunoko, mukatitsanangurire here kuti mukomana ashaika panapa anonzani uye ngani makore mangani, uye ukama naye wenyu naye kuti wanga wakamira sei? Okay, ini ndina amai vaMark Jones. Mwana wangu akanga aine 16 years. Mwana wangu ndakamuka kuseni kwesandi ndichida kuenda kuchechi, ndikamumutsa kumuti make muka undimutsire mota ndoda kuenda kuchechi. Akanditi mama mota ina fuel. Ndikangopoyekana ndichibva ndangofamba ndega ndichibva ndaenda kuchechi. Ndiri kuchechi taita procession. Ndakazongoshamisika mwana wangu, road yatakanga tafamba nayo ndo road yakabva angwerikana angobudikirawo nayo, nemota yakanga amboramba achita haina fuel. Takangwerikana tangosangana paroad, handina chandakakwanisa kutaura naye because tanga takatowanda tiri kutorawo nokuchechi tichiita procession. Akangotsauka abva amira paside, handina kana kukwanisa kuti ndibude ndimutaudze, ndakangodarika ndikaenda kuchechi. Ndaenda kuchechi, ndakasvika ndikaita zvechechi, ndikapedza ndikadzoka kumba, ndikabvisa mauniforms ndikabikira vana, ndikadzokera ndotengesa kumusika, ndikadzokera kumusika. Ndadzokera kumusika, make munhu aiziva paigara makisi emota. Ndakabva ndazomuona kuma3 atouya akatogesa-gesa. Zvanzi mama ndaakuenda kubhora. Bhora ranga riri muground, handina kumboda ndimupikise kana kuti chii. And time iyoyo munhu akanga ainaye mota, munhu aindidhiraivha time ine ichida kubuda kuenda kwandinoenda. So ndakangoti sezvo aine mukomana uyu waainaye dhiraivha wangu, zvese zviri right, handina kumbomupikisa. Ndakangomusiya ndobva vaenda kubhora. Aenda kubhora make akazodzoka kuma5, auya futi nevana vazukuru vangu. Svika ndaizokusiyirai vana venyu, vana vari kuita sei? Vari kunetsa. Ndakati iwe uri kuenda kuti ndiri kuenda paseri. Saka muno mulocation handina kumbofunga zvakawanda, anga ingori nani nemumwe wake weyo anowirirana naye dhiraivha uya uya. Ndobva ndangomusiya ndobva angoenda paipai. Kuma8
ndakazotanga kufunga kuti kumaki nanhasi asati auya ndobva ndatanga kutiraya kumufonera. Foni yake yange yakadzimwa ndobva ndatombogara ndikati achaita sei achauya. Kuma past 9 amwene vemwana wangu musikana vakauya vachiti shashi ndazokumbirawo mota sisi vangu varwara kuPlaza ndoda unotora sisi vangu kuPlaza. Ndobva ndamuti uyai mota iriko. Handina kumbobvunza kuti nguva iyoyo mota yange iri kumashops. Ndakabva ndangoti uyai mota iriko. Vakadhiraivha ndobva vauya. Inini time iyo ndakabva ndatanga kufonera futi Maki ndichida kumuti Maki uri kupi? Uya nemota kwaita sei kwadoka. Foni yaMaki yange isingaiti. Chibva ndazofonera dhiraivha uyauya. Ndichimuti ko mwana ari kupi? Zvanzi apa ipo paya pamatoona tiri tese tabva tangosiyana handisi kuziva kuti ari kupi. Ndobva ndakata foni. Ndobva ndafonera vakomana vano mumwe wake mukoma wake waanofamba naye. Pati mwana ari kupi? Zvanzi momzi inini ndapedzisira kuonana naMaki kudhara handisi kuziva kuti ari kupi. Ndakata foni. Ndobva ndafonera futi Bruce. Ndakati Bruce ndiudze kuti pandapedzisira kukuona naMaki Maki azodii. Bva nditi momzi inini handisi kuziva kuti Maki afamba sei but ndanga nditori naye. Fonerai mama vangu vakupei nhamba dzaTindu akupei nhamba dzeumwe wanga ainaye wavaenda naye. Ndakati vakomana vaenda navo vamuri kundiudza inini ndoziva Profesa naTau ndo vanhu vanotamba navo. Ko vamwe vese ava 2 ava vanga vazobva kupi? Zvanzi ndangovanoo vari mumota mama handisi kuziva. Ndakabva ndatora nhamba dzipa ndakadzisenderwa namai vaBruce. Ndakabva ndadzifona ndobva dzadayirwa. Ndakati ndoda kutaura naMaki. Ndobva ati Maki hapo. Ndakati mutsvage umupe foni izvozvo ndoda kutaura naMaki. Vamupa foni. Maki uri kupi? Abva nditi mama ndiri kushanda asi. Ndakati uri kuitei ikoko this time nemota hauna Bruce. Uri kuitei ikoko nemota this time? Abva nditi ndiri kuuya. Ndobva ndakata foni. Ndobva ndazosvunga ndati mwana wangu anogona kunge ari kufunga kuti nini ndiri kuda mota ndiri kuita sei ndiri kumunyepera. Ndobva ndapa shashi vangu foni. Ndakati muudzei kuti aite sei auye nemota. Ndobva vamufonera zvikanzi Maki ndiri kukuda da unotakura murwere da kuita sei da kuenda kuchipatara. Ndobva ati alright momsi ndiri kuuya. That was that. Kuzotiraya futi mafoni aya yanga asisaiti. Ndikazoona dzakuma past 10 ndakutofonerwa pane new number yakapinda vachiniti mama Maki auye here. Ndobva ndangoti asati foni ndobva yangokatwa. Ndobva ndazofonerwa naPatrick vachinditi momsi sopa kuchisina tatoenda kunzvimbo kwacho mama zoba asikana kumbooneka. Mama zoba asikana kutomboa. Saka that was that. Handina kuzombotaura naye mwana wangu. Ndakazongomukawo kuseni kuma4 mafriends angu vandiperekedza kuenda kusini kunoona zvachiwa ndakaona mwana wangu akatotsva. Pastori ndakanda chinoratidza kuti ndiMaki. Maki anga ari mwana 16 years but zvakangooma. Mark Jones munhu wakuti ari kuma form 3 vanhu ndivo vaitaura kuti Maki ari kuita sei anonwa doro. By then waiti ukamubvunza anga asingabvume. Munhu anga ari munyoro, anga ari soft, zvokuti kana dai maimuona maigona kutoramba kuti zviri kutaura pamusoro pake ndozvaari kuita. Saka zvakatitorera time kuti tizive kuti Mark Jones anonwa doro. Saka takazozotozvizivawo later on kuti shuwa mwana ari kuita sei ari kunwa doro kusvikawo panguva ino yatasvika. Tinoona isusu kuti mutemo unorambidza mwana ari pasi pemakore 18 kuti anwe. Asi mumabhawa ezvino izvi vamwe vari kutengesa vachitengesera vana vadiki. Munoda kuti kudii kune vavo vari kutengesera vana vadiki zvinhu zvinodhaka? Inisa tete vaMaki ndakabatikana zvikuru. Maki mwana wandaigara ndichitora ndichiisa pasaidi pangu. Maki handidi kuti udhakwe. Aiwa tetesi zvinhu zvese zviripo. Saka inini ndiri kutongokurudzira kana iri hurumende dai vaona zvavanoita kune vanotengesa kuti vana ava ende ndo vana vari kutengeserwa vacho vema 16-15 years ndo vana vari kuwanikwa mumabhawa. Kana dai pane zvinogona kuitika kuti vana ava vasawanike munzvimbo dzakadaro pamwe zvingatibatsire isu vabereki. Nokuti isu tega vabereki hatizvikwanise nokuti chinoitika ndechekuti hatigari nevana nguva dzose vanobuda vachienda. Munoziva zvimwe zvacho zviri kuitika vana vari muzvikoro chaimo. Saka tunotodawo rubatsiro kunze uko nokuti vana hatigari navo nguva dzese.
tine urombo nezvakaitika kunoku kubhanketi kuti upenyu hwakarasika kuvana vechidiki. Mungatitsanangurire kuti akashayika panapa ndiani uye ane makore mangani uye ukama hwake nemi hwakamira sei? Okay, akashaya panapa ainzi taurai ngoni dzashe mukono. Munin'ina wangu ndo andaisira. Anga aine makore mangani? 17 years. Ngoni dzashe taurai aienda kuchikoro here? Apa anga akapedza form 4. Anga akutoita something kuti awane zvinomubatsirawo. Saipapa anga atosiya passport isina kana mwedzi. Yanga ine urongo hwekuti tinogona kuti tikamusimudzira kuona something to do. Musi wazoitika tsaona iyi mungatsanangurire kuti pamakapedzera kuonana naye kana kutaura naye imimi zvainge zvakamira sei? Tao angasagare kuno kuBANKET, ndaigara naye kwaMurombedzi. Saka pane inonzi gala yaitwa kuno fundraising yeBANKET Nyaya. Ndo akavinga kuno kugala uri musi weSaturday ndo andakapedzera kuonana naye. Then vapedza zvegala yavo mangwana acho Sunday kwaive nebhora reBANKET Nyaya, I think ne Black Mambas. Ndipo pavakazoti bhora rapera meno kubhawa rinonzi rekushantazo ndiko kwavainzi vainwira doro vari ikoko. And then ameno wakazofunga kuenda kujongwe kuona kuchinoi zvekuma past I think past 8 past 9 pane pavakudzoka kubva kuchijongwe ikoko ndipo wakazoita tsaona. Vamwe vazhinji vanoti vanenge vasingatoziva kuti mwana ari kunwa kana kuti ari kuputa. Imi maizviziva here kuti taurai akanga akunwa doro? Taurai anga achinwa doro. Kunwa anga achinwa nekuti iko kujongwe ikoko vanga vafamba kuti vanonwa doro. Saka tisingazoziva kuti kunwa kwacho kwakazosvika papi uye kuzofamba kwavakaita kwacho kuti vanhu vanga vadhakwa here kana kuti izvozvo hatina idea. Tinoona isu kuti mutemo wenyika unoti hapana mwana anofanira kunge achinwa doro ari pasi pemakore 18. Munoda kuti kudii pamusoro pevanotengesa doro vari kutengesera vana? Chiri kunetsera mazuva ano ka iye taurai wacho kana dai makamuona mubhawa munonetsera kuti amupindwe nechitupa. Anga asingaita kunge ane 17 years. Aita kunge munhu mukuru. So ipapo we won't blame vanhu mubhawa kanoita sei misikanzo yevana. Vanhu vokuti iwo sometimes unongochita kufungidzira kuti uyu maactions ake anenge munhu akumwa doro. But for sure mageto youths aya vese vanga vakunwa doro. Ndo zvanga zviri paground. Tanzwa chiitiko chinosuvisa chakaitika kuno kuBANKET. Uye tanzwa kuti pano ndo pari kuchemerwa vakomana vaviri vakanga varimo mutsaona iyoyi. Mungatitsanangurire kuti mazita avo ndiani nani uye vanga vaine makore mangani? Vanga wokutanga anga achinzi Nigel anga aine 22 years. Then mwana unzi Tino anga aine 19 years. Tino muzukuru mwana Nigel mwana wehanzvadzi yeadzimai. Saka mwana mungatitsanangurire kuti musi wavazosangana netsaona iyi makapedzera kuvaona nguvai uye vaiitei? Takapedzera kuonana navo vachienda kuchechi because mumwe wacho anopinda chechi kuAFM, mumwe wacho anopinda chechi kune Family got something of the sort. Saka ndipo takapedzera kuonana navo. Then from there vanonzi vakazobva vakaenda kunoona bhora muground. Isa hatazomboonana navo kusvikira zuva ranhasi, hatazomboona zviso zvavo. Vari kutaura vari kuti ivo vana ava vakanga vakadhakwa.
imimi muchiona vana maizviziva here kuti vakomana ava vanonwa kana kuti vainwa zvechivande sezvinoita vamwe vana kuti vanonwa vachivanzira vabereki kuti vari kunwa? Ipapo mataura chokwadi, hatina zvatinomboziva kuti vana vanonwa. Sendambokuudzai kuti vakanga tachoziva kuti vanga vaenda kuchechi. Makuseni ese vese hapana anga asina kuenda kuchechi. Saka kana vanga vachinwa zvautora kuti vanga vachizviita nokusiyeri zvatisingadi zvatisingazivo isisi. Kuti vanga vakadhakwa hatina ruzivo rwazvo. Vakomana vavakanga vainavo dziri shamwari dzavo munodziziva here? Handimbodziziva ini, handina ndinoziva. Handina kana vana vandinoziva. Manzwa chiitiko chekuti vana 5 vapararira mutsaona, zvakakubatai sei? Hatina kutanga tanzwa kuti 5, takatanga kunzwa kuti vana vaparara mutsaona. Hatina kunge taziva kuti vanotori 5. Taifunga kuti zvichida ivo vedu vavira ndovadii ndovaparara. Tatozoendako pakaitikira tsaona ndepatikazoona kuti nyamba panitori vanhu vakawanda kudai. Chinova chinhu chakatirwadza zvisingaiti kusvikira nanhasi. Patsaona iyi pane vamwe vari kunzi vakabudamo, mitumbi yavo yakaonekwa, uye pane vakatsvira mumotikari. Imimi pane vaviri ava pane vakabuda here kana kuti vese vari kunzi vakatsvira imi? Hapana akabuda, vese vakatsviramo vese ivavo. Varutokonzeresa kuti izvezvi kana kuziva kuti zvichazoitika rini hapana, nokuti unoziva kuti tanga tatotumira vanhu kuenda kuHarare kunoona ana pathologist kuti whatever zvingakwanisika kuita kuti kwanise kuradzika vana, but mikana iyoyo iri 0. Kana muri kuti iri 0, muri kuti kudii? Hamuna pekutangira here? Vanoona nezvazvo vari kuti zvese ndimuri kuzviita here? No, kana chiri 0 ndokureva kuti time yatanga chifungidzira haisi ndiyo yatiri kuzowana. Nokuti kwatiri kuzowana time ari kutaura kuti maybe zvinozoita after 2 weeks or so, depending kuti vanenge vakwanisa kushanda zvakadini. Tambotaura nevamwe vari kuti ivo pari kudiwa chiremba anoenda onotora zvichida inyama kana kuti mabhonzo pavana vakatsvira mukati otorwa oendesa kuHarare. Ndizvo zvamakaudzwawo here? Ndizvozvo chaizvo. Tinoti nyaradzwai. Mukuda kuti kudii? Nekuti tiri kuona vana vechidiki vari kunwa doro uye kuputa zvinodhaka. Nhamba yavo iri kuramba ichiwedzera, uye kune vanhu vari kutengesera vana zvinodhaka. Imi muruda kuti kudii? Kune zvichida vemabhawa kana kuti kunyange mumaraini mune vanhu vari kutengesera vana zvinodhaka? Chinonesa manje nyaya iyi haisi kumunhu anotengesera zvinodhaka chete. Nyaya iri kunyange nekunogara vana vacho vari kunwa zvinodhaka. Chimwe chiri pato vana vano zvinodhaka hakusi kuti kuzvida maningi zvinodhakwa. Izvi kunwa zvinodhaka nekuda kwokuti havana izvokuita. Saka pfungwa dzavo dziri stagnant. Kana munhu asina zvokuita chinenge changuva ichocho ndechaachatora achiita. That's the reason why. And furthermore, handisi kuda kuvarerera kana kuda kuvabhabhadzira kumusana kuti vari kugona nokuti vari kuzozviita nokuda kuti vashaya zvokuita vakuzonwa. No. Hapana agona apa, vese vari kukanganisa chete. Chakashata chete. Hapana kuti tingada kuchibhabhadzira nezvacho. Marwadzo namwe yatasangana nayo yevakomana vana naijo vatirasikira muno muBanket. Chinhu chinosuwisa zvikuru kuti tirasikirwe nevana muzera iwoyo, kunyanya ma20 year olds. Tinganyanye kunongedza kuti hanzi idoro rakuvadza vana kana kuti chii, uongo zvinowanikwa. Asi vana ava vakanga vari vana vanga vabudawo zvavo kuenda kunotandara usiku unotarisirwa vazhinji kuti vanobuda vachienda kunotandara. Chatoda kuchema zvikuru ndechekuti migwagwa yedu haina kumira zvakanaka, ndo chikuru chatoda kuchema. Chepiri toda kuchema kuti dai tawano ingava industry muno muBanket, nekuti yanyanya kuva residential town isina kana industry. Tine urombo nezvaitika izvi. Vana vatakanga tichikura navo tichivaona paunhu hwavo
vatingati vana ava vanga vasina unhu, vanhu vaitovawo nerespect, vachitsvaga-tsvagawo tumaganyu twavo twavaita twokuti vaone masenza avo, kureva kuti tanga tichitotarisira kuti vana vane ramangwana rakajeka, asi tsaona yakatiwira tikarasikirwa nevana ava. Most importantly, I think nyaya yekuti mayouth vawane activity in an area inotibatsira zvizhinji, inoita kuti vasazonyanya attractwawo nekuenda kune nzvimbo dzimwe dzakadaro usiku, nekuita desist from drug abuse kana vachinge vaine activity. As you can see, Banket yedu haina a lot of activity. Just imagine kuti vana vaifambira bhawa kuchinoi, kureva kuti if you look at it, hatina kana such social amenities. Zita rangu ndinoitwa Stella Mumusha. Chino chirongwa cheThe Village. Musakanganwe kuita subscribe kuti tikwanise kuramba tichikuigirai nyaya dzatinotsvagurudza uye kuferefeta tichisvika pamudzi kuti tizive kuti ndedzechokwadi here.